Ndechorangana Edwin Super ndiripa African Square pamaruwa ndinoshandira 20 tatarisana nezororo guru rekisimusi tichibva ipapo tozoenda zvakare munyuwere. Basa riri kufamba zvakadii pano baba? Basa riri kumboratidza kuti kune chiedza kumberi pabasa redu panyaya yezororo kuti pototobva kuromotwawo panguva yeChristmas unochitengerwa makastoma vachingoendesawo mamisha vanopawo mapresents avo kunhama dzavo vanovatsawo makuwa zvakangosiyana-siyana. Mungava muine mhando ngani yemaruva amunotengesa? Tine mhando dzinokwana idzi 2 asi apa mukutaura kuti mhando tichitaura magadziriro amunoita? Magadziriro toita tinotiwo magifts emapresents po vanodanana kana pa mama vari kuchipatara kana birthday ndo mamwe acho kozita aye tinogadzira emakuwa mafuneral handisine memorial service. Pakutengeswa kwamunoita baba munotambira mhando dzemari yese here? Angave mazigi, angava maUS, angava marands, munotambira mari dzese here? Tichitambira mari dzese, mazigi, maUS, kana randi, kana Chinese, kana tichingozivawo reti yachitawirirana tichitamira. Muchienzanisa imimi kana tiri kumazuva edu ekudanana emuna February ayayo Valentine's Day neChristmas kana New Year, ndepapo pamunoti bhizinesi rinosumuka chaizvo? Mazuva engati akada kutifanane asi kuti panozosiyana because Valentine rinoita rinoita basa rakawanda asi mapuraisi emaruva anenge akaita akakwira maruva acho kuti tinohodhawo tinoona maruva anenge akati kwirei mapuraisi avo asi kuva neChristmas zvakada kungoenzera asi mapuraisi eValentine akakwira. Maruva munonyanya kuawana kuti baba munorima here kana munoita zvekuhodha? Mamwe tiri kurimawo tega pano, mamwe tinokwanisawo kurima kozoita mamwe tiribva vari vamafarms titumira maespecial rose asi tikwanisa kurima zvedu nokuda kuti tine makosi akati anoita kuti tingakwanisa kuzokwanisa capital ndiremera kuti kwanisa kuita sei kurima marosi asi mamwe aya aiwa tinorima panapa tinorima tega. Takanangana nebasa rechibhori raakupera ndetikurudziro yamunopa kuruzhinji rweZimbabwe? Tinokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti tichengetedzewo nokushanda nesimba kuzviitira maoko mabasa emaoko akakosha kuzviitirawo wega unofamba muupenyu kwete kumira kuti tichazopiwa nanhengi kana tichazomira hurumende kuti ndibatsire. Mune makore mangani baba muchishandira pano? Tinoda kukwanisa 25 years pano. Pakuraramisai mhuri dzapera kuenda kuchikoro? Dzapera kuenda kuchikoro, dzakwanisa kutonawo pekugara kundoita pandipangu nenyaya yemaruva. Makatotenga stendi mukavanga? Chokwadi. Aiwa, tinotenda baba nokukwanisa mukana wokurukura. Aiwa, ndinotenda.